Pane chitiko chinoitika muguta reHarare rinozikamwa kuti aiwa ndo capital city yenyika yedu munyika yeZimbabwe chabata vanhu. Panoonekwa kuti the city council inouya ichinopaza dzimba aiwa dzevagari vemuguta reHarare. Avo vanoti vakanovaka dzimba dzavo pama areas asiri designated zvakanga zvisingazivikanwi necity council. Saka pana mashoko anobuda tichiona kuti the operation vari kutoti irifanira kutoendera mberi muguta rose. Ndotoba usubscriber wobva walaika wotina on the bell icon. Tipina muZim Live wakomana mudanyora vachiti vatanga kuposta mapictures ayo amuri kuona vonyora vachiti City of Harare today destroyed dozens of houses in Ridgeview, Belvedere, which it says were constructed illegally. Operation to spread throughout the city. You cannot build a house without council approved plans. We have to restore order. Samuel Nyabeza, Director of Planning. Thomas Shwanesto Gopana, the Director of Planning, achita aiwa vakomana, you cannot just come and build your house. Nyangu yakanaka say, kuyangu unidada wakaita say. Panapa tiona kuti, yes we know kuti aiwa maybe there are just a few people, but most of the people apana munhu angauya achivaka imba achinyazozoti haana kupa authority kuti vakire ipapo. Maybe vakwanisa vakarwa masikamu nevakomana kana kuti vakanga vasina full information ubva kutovaka. Mukaona dzimba dzaivakiwa apa isinoda kuti zvimba zvimukoto kana kuti zvimukuyuka tikutoona dzimba mumasabhabhu atikuona ari kuyachiputswa zvikutoratidza kuti vanhu ava vatori vanhu vatori nemari, vanhu vatori neworth. Panapa tinoti kuputswa kwaitwa dzimba idzi kuri very touching. People tiona kuti nekutambura kuri kuita vanhu munyika aiwa tiona kuti dzimba dzavo dzose dzichiputsiwa pamusoro pekunzi aiwa they built their houses panzvimbo dziri illegal. Kudisa mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau yapinzwa mudariro iyi. Pinda comment section medu muzana kusubscribe or like, sit on the bell icon.